Chandinoita ndechekuti mhuri yeZimbabwe gara muchiziva kuti ndini sabhuku wacho. Zvinhu zvakaitika munzvimbo yangu zvechokwadi. Chema kusvika pakugamuchira munasiri pakuzofukura kwake. Minamato yedu taitofonerana kuti ngatibatane na8 o'clock tinamatire tawanda. Tanga dzahonye dzega dzega. Isusu hatisi maKristu wanotoita makuwa anochengeterwa wanhu. Ndodaira kuti mukatidza chiKristu munoziva kuti Jesu guwa rakaiswa ranga risiri rake, raitwa reimwe hama yake akatozoti ngapinde umu. Apa ndipo pakaiswa munhu pachapa. Asi takanga tine vamwe vanga vakati wandei vatakabata nawo basa rekufukura. Baba tinofara kusangana nemi kuchirongwa panguva ino. Tasvikawo munzvimbo ino mumusha menyu kwamutoko kwamudzi. Tichinzwa kuti kune nyaya yakaitika, nyaya yekuti kune mhuri yakasvika pakuradzika hama yavo. Ndokuzoziva pane chinguva kuti hama yakaradzika iya vachifunga kuti yanga yakafa, munhu uyu anga ari mupenyu. Zvirava zvekuti zvinoita sekuti makuna kuti zvinhu zvisati zvamboitika. Saka tauyawo pano baba, chekutanga regai nditi mutange mazoisa mhuri yeZimbabwe kuti ndiri kutaura nani vazive tizivane panguva iyi. Zvakanaka, ndatenda chaizvo mai. Ini ndini waChimuzinga kana kuti Godwin Kateke ndiri sabhuku. Chandinoita ndechekuti mhuri yeZimbabwe gara muchiziva kuti ndini sabhuku wacho. Zvinhu zvakaitika munzvimbo yangu zvechokwadi, sekunzwai kwamakaita. Mwana wangu akaenda kupamba mukomana akanga aita majonjoni asina kuonekwa kuti akafamba sei. Saka ipo wakaenda kunomutsvaga, wakazotopedzisira watora munhu asiri iye. Wadzoka tatowiga munhu patakazenge tati isusu tapfuura nazvo. Pakazenge pakuzouya mukomana akauya naye nemotikari, akazobva ashedzwa newekuchipatara kuchitungweza kuti no, pano munhu aripo anoti tawanda chibika. Saka akazobva anzi uya uone. Paakaenda achiona akaona chokwadi ari munhu wedu ari mupenyu. Ndipo akabva azotanga kupereka mashoko kuti no, munhu atakawiga hasiba, munhu atakawiga wedu ari pano. Ari mupenyu. Alright baba, tingada kuziva kuti chii changa chamboitika kuti uyu aifungidzira kuti ndiye mushakabvu ashaika. Waiva kurwara here kana kuti chii changa asangana nacho? Anga ari pabasa. Saka pabasa haana kukwanisa kuti asvike pabasa. Kubudikidza nokuti akanga arohwa nematsotsi, akanga atohwa nematsotsi. Izvi zvakaitika ari kupi? Akaitika ari pabasa. Pabasa kuHarare kana kuti kuHarare. Alright. Saka kuzotsvaga kwakaita mashoko asvika kuno kuti munhu haana kuwanikwa. Ndipo pakazosimuka vanhu vaenzi wahama dzake nakuti vamudzimai akaenda ikoko kuti anene kunotsvaga kuti pabasa pacho kuti akashaika nonzira dzipi kuti tisamuwana. Saka vamutsvaga ndokuchibva wamushaya. Ndokuchibva wazonzwa kuti no, kuno mumwe anonzi akaonekwa muNyatsime kudhamu rinonzi Nyatsime. Pamwe ndiye here hatisi kuziva. Ndokuchienda kwakaita ikoko ndokuchibva waona munhu uya. Ndokunzi no, akuchipatara. Ndokunzi no, uyai muone munhu ari pai, ari muchipatara muno kuti ndiye here kana kuti kwete. Saka ipo wakaenda wachiona, wakaona fanike iye. Ndipo pakazouya mukoma wacho anzi akati no, ndiyeyu. Iye asiri upi? Asiri iyeba. Nokuti zvakanga zvakafanana saka racho neronda rakakwadzwa pagumbo. Zvanga zvakangofanana. Zvakafanana. Saka ndipo wakazoti no, ndiye munhu wedu. Ndipo pakazoita kuti wazoti watenderane naye mukoma uchauya. Ndochibva ati ndiyeyu. Ndochibva wazosimudza munhu wedu kuti wauya naye. Alright baba, ndinovimba kuti zvese izvi zviri kuita sekuti manga makutsanangura nokuti manga musiko zvichiitika. Asi ndinoda kuti mungondizivisawo nekunzwa kwenyu nekuona kwenyu nekuziva kwenyu. Vamwe vanoti pakuratidzana kwekuti uyu munhu ndiye haazivi, paita sekuti pamhuri paita semakakatanwa. Rizive kuti papo mungadai here kana zvamunoziva kana zviri zvechokwadi. No, pamakakatwana ndina bakaona. Asi kuti somunhu ndanga ndiri kuno kana zvazvo makakatwana ndofunga vanoita makakatwana vari kumba kwavo. Asi kuno uku handisati ndasangana nazvo. Kana kuti ndakambozviwana handisati.
kuti zvinomboitika kuti zvakamboitika zvinhu zvakadai. Ndikunzwisa kuti ndiri kutaura nesabhuku ende ndiri kuona kuti muri kuratidza kuti munhu wechikuru. Zvinhu zvakadai so zvichiitika mukati medunhu renyu, ndingatoti makuna ndizvo zvinhu zvisati zvambooneka. Imimiwo sekufunga kwenyu mungati chii chaka chaitika kuti munhu asiri anopedzisira asvika kuno? Nokusazivawo inini sokukura kwandakaita nhasi ndambosangana nazvo, ndasokutanga kusangana nazvo pari manje asi kungonzwa kuti zvinoitikazvo, asi inini mukati modunhu rangu asi ndasangana nazvo, saka ndakazosimuka ndichienda nazvo kwamambo. Ndingada kuziva kuti izvi vanhu vakazozviziva pane nguva yakareba sei munharadziko? Papera ndofunga 2 days kana 3 days ndokuzozikana kuti aiwa pakazikana kuti munhu mupenyu. Ndingangoti atakaradza sanhasi munhu achibva aenda mangwana acho achibva ataura kuti ndozvaitika munhu ari kuno ndoti munhu yemupenyu. Kureva kuti ichi chitunha chakabva chatodzokera acho kuHarare. Chitunha takabva tazoti munhu akazobva ikoko ndokwakuchizouya kuti tizofukunure munhu wanhadzisa kuHarare ikoko. Saka nyaya yakadai so mukati medunhu menyu pachivanhu chedu tingada kungobvunza kuti inozogadziriswa sei? Kugadziriswa ikwainoitwa ndokuti yakatogadziriswa nechakare, nokuti matsamba akafamba kuenda kubva kumapurisa tikaenda nawo kwamambo kwaDA kwese takasvika. Ko pachivanhu pedu hapana here zvinoda kuitwa nekuti munhu akatouya mumusha musiri make? No, pachivanhu handizivi kuti pano zvinoitwa here, asi kuti kuno mwana wedu uyo mupenyu ndio panofanira kuitwa chiwanhu zvokuti aone kusvika pamusha. Nekuti akatochimwa vanhu vakaungana. Handiti mazvo. Ndazviona. Uyo nyakuzonzi hanzi afukunwa achienda akaenda akagumisha kwake kuti chinei naye. Aiwa bangaende akagumisha kwake, saka takati sengafukunwa aende kumusha kwake, otherwise akada kuti agare kuno kanozoita pedzisira kaita kapondiwa. Kapondiwa ndichekesere ipapo. Kapondiwa mukazviziva. Aiwa ndikaziva. Uraiwa asina ukama mukati medunhu iro. Alright. Ngozi. Ngozi mpondiwa. Aiwa ndizvozvo tinotenda. Zvino ndaita mubvunzo zvakare, ndinoda kuti ndinatsonzwisisa nekubata kwakamboita bhodhi, vanhu vasiri varidzi vebhodhi hazvizokonzerese here ingave jamba munyama kana ngozi kuti mambobata bhodhi isiri? Kwete, hapana munhu anokwanisa kuti aite zvakafanana neizvozvo nokuda kwekuti hapana akanga achizwa kuti munhu uyu haasi wedu. Pakuradza munhu taingoti chikuradza munhu wedu. Ipapo ndo pandingada kuti tichijekesa nokuti taiti tikuradza munhu wedu. Kureva kuti munhu uyu akamboonekwa here body viewing vanhu vachitenderera? Isingakwanisi kuti aonekwe nokuda kwekuti munhu akanga ashata. Munhu anga atoshata. Saka hapana akakwanisa kuona. Hapana bakakwanisa. Asi vakaenda kuchipatara ndo vakazongowira kuti vakaona ikoko. Vakaona ikoko. Aiwa tinotenda. Mamusiko aiwa tinotenda. Ukama hwenyu hwanga hwakamira sei, kuti hwakamira sei nemurume iyeye watotwa nezvake tawanda uyo ainzi anga afa asi makazowana ari mupenyu? Dziba munyini wangu. Kureva kuti vanga vakarora munin'ina wenyu. Vakarora munin'ina wenyu. Alright, tine urombo nezvakaitika zvose hazvizi nyore kuti munomboti radzika munhu mozofukunura zvakare. Ndikada kuziva kuti pari zvino imimi upenyu hwakamira sei, muri kunzwa sei nenyaya iyo? Nyaya iyi munhu waMwari inorwadza. Tinofara hedu kuti munhu wedu adzoka mupenyu, asi pachiitiko zvakaitika zvakasvika pakutirwadza. Saizvozvizvi pakawesiteka zvinhu zvakawanda. Iye pachake simba raanga inaro rokushandira mhuri dzake haasi simba. Semunhu agara muchipatara akakuvara, kunokumba nedambudziko rakaitika iroriri, takashanda tichiti tiri kushandira munhu wedu ashaika. Pakawesiteka zvinhu zvakawanda zvokuti kana mhuri dzake kuti
vana vakatogara pamba kuti tichiwana chekuti ichi ndicho chotobata kuti vana vabatsirikane. Kune nzara munharaunda, chikafu chekuti tidye ipapo pachishoma changa chiripo, takadya mazuva akati wandei, takagarira bhodhi munharaunda, takadhoneta zvinhu nezvimhuridza chokuti tichitarisa kuti dzichararama sei. Apa baba unoshandira mhuri dzechivava ndovasangana netsaona yakaita sei yakadai. Tiri kufara kuti mupenyu, but kurarama kwake nemhuri zvimwe zviri kutibata kuti zvichafamba sei, pachararamika sei. Ndichida kuenda kuna mama. Aiva munhu anga akaita sei, ndinovimba mama muchigarisana naye mukati medunhu rino. Aiva munhu akaita sei, uyezve makanzwa sei muchizonzwa shoko rekuti aiwa munhu makaradzika uya mupenyu? Isisu tanga takagara naye zvakanaka. Munhu anga ari munhu wevanhu wese, haikuna munhu mubodziba, vanhu vakawanda. Zvinhu zvakatirwadza chaizvo. Takashaya kuti toita sei. Minamato yedu taitofonerana kuti ngatibatane na8 o'clock tinamatire tawanda. Izvo ari kuzi haasi kuwanikwa ba, achindowanikwe. Saka tozonzwa kuti awanikwa, anzi awanikwa ari munhingirike, angazi akachutisiwa mvura akadini, zvakatirwadza chaizvo. Saka tozozwa kuti aita sei, ari kuuya. Shuwa Sabhuku akarova bhero. Wanhu takaiti mazuva iwayo ese takandonga tiripo. Sabhuku akarova bhero. Kana kucheriwa kwakaitiwa churu chake, toti kuno tinoti churu, kugara kuti guwa rache. Wanhu wakachera waine rudo, kana wakanga wasingade wakachera zvikanga zvine rudo chaizvo, kuteera rudo uyu wakanga ana humowani. Saka akauya achibva azosvika akawigiwawo, akawigiwa munhu uye. Apedza kuwigiwa wanhu wakaparara. Nore mangwana ndipo takazonzwa takunzi kwai Tawanda ari kunzi ariko atooneka, aoniwa nomumwe mukomana anonzi Bhosa. Saka zvadaro kudaroko Bhosa uya akabva azotumira manhingirike mavhidhiyo akagara nawo muhospital. Takachema nokufara. Tikati aiwa zvichisina basaba. Sero munhu wedu aita sei aoneka. Takuchitochemo hama dzeuya uyu sahwira wedu atakanga tatora achiuya kuno. Saka shuwa zvinhu zvacho hapana chakanetsa, kubva kumapurisa kuna DA kwamambo chii zvese hapana chakanetsa. Wakazoridza dare Sabhuku wachinhingirika, wakanga waenda kwamambo. Ini ndini mudzimai waSabhuku, wakanditiridzisai dare tikaridza. Wanhu wakabva wandounganawo zvenguva iyoyo. Wakati atifukure hama yedu, hakusiwo kuda kwache kuya kwaita sei ikwaita muno. Ndo wachibva azofukuriwa, wachibva wazomutakura wachienda naye kuHarare. Ndio maitikiro eyo zvakaita. Tinotenda mama nemashoko amataura. Chidzoka kuna Maiguru, nditi Maiguru. Pane pamatsanangura mimi muchiti takazonge takufukunura. Mune here umwe waikubatsirai kuita zvinhu izvi, kuti makaita zvinhu zvese izvi muri mega semhuri, akakubatsirai kuti munhu azodzokera uko wacho wamamatura ya? Mukurarama kwatinoita ukama hwedu hwakangosangana shoko parakauya richiti haasi iyi, rakabva radzoka kuna Sabhuku, vachibva vaudzwa kunzi ari ikoko wachonai wamakaviga ngaadzoke kuHarare. Sabhuku akafamba semafambisiro avaiita zvinhu. Panguva yekunofukunura vakaridza bhero, rakadaidza vemunharaunda senguva yezhizhawo. Vamwe vakamhanyawo, vamwe havana kuzokwanisa zvokuuya, asi takanga tine vamwe vanga vakati wandei vatakabata nawo basa rokufukunura. Taitoti chitsama pakufukurwa kwaakaita. Tino vamwe baba vatinogara nawo muno wanozivikana nonyaya yekufukura iyo wanotozivikana kwese, kana muhurumende wanozivikana, vanonzi aforoma. Ndiwo wakazotumwa namambo kuti chiendai mondimirirewo. Ipapo ndiwo takanga tinawo, ndiwo wanoziva mafukunurirwo anoitiwa nezvinoitiwa kana munhu afukurwa. Ndiwo takanga tinawo vanonzi aforoma. Tikatumirwa munhu wani wehealth. Nowehealth takanga tinawo. Mukoma, taziviswa pano tichisvikawo kuti imi mamuri mumwe vamwe vakabatsira nemhuri iyi kwana Tawanda kuti mukwanise kufukunura
paanga aradzikwa pacho achizodzokera. Ini ndikada kuziva kuti imimi muchiziva Tawanda, chikada kuziva kuti imimi maziro enyu aivawo munhu anga akaita sei. Ini ndakakwanisa kuwanika pakucherwa gomba. Patakatambira shoko renhamo, chokwadi takachera gomba. Semuzukuru wangu chiti muzukuru wangu ashaika, Tawanda rezamuni kuti muzukuru. Tikachema, tikazosvika pakugamuchira munasiri pakuzofukura kwake ndakanga ndisisipo. Asi ndakakwanisa kuchera churu, chokwadi takachera churu. Tikamuradza munhu iyeye, asi akanga asiri sekunzwa kwamaita. Kureva kuti imimi mune musi wacho iwoyo hapana kumbowana mukana kuti vanhu vakwanise kuonekanawo naye, tinoti body viewing. Haina kukwanisika nekuti shoko rainzi munhu ashata. Haana kukwanisika kuti akwanise kuti paitwe body view. Hazvina kukwanisika. Iri shoko raibva kuchipatara shoko raibva kuchipatara kumochari nemunhu akatobva naye ikoko ainzi abva kuchipatara aipota achispreya mishonga yake nekuti ainzi hapana kukwanisa kuita body view. Kuti pakatomboita shoko rekunzi sekuru wemunhu wangu ari mugomba ngawatarise kuti musoro wake wakamira zvakanaka here. Munhu akavhura haana kutombosvika kunze. Ndakangonoti achinobata plastic dzanga dzaahonye dzega dzega, zvokuti takazvionera kuti haana kuzotombosvika panga pane munhu, panga pana dzanga dzaahonye chete chete. Saka haana kukwanisa kuti aoneke kuti paitwe kana body view. Hapana chakakwanisa kuitika ipapo. Izvoni zvitingati zvane nguva yakareba sei zvaitika izvi? Madhates ngatiti apa tingangoti almost 1 week ne? Zve 1 week yakwana. 1 week nemadays. Kuwanikwa nekufukunwa sezvaitika mu1 week. Zvese izvo zvakaitika pasvondo iroro. Kuwanikwa kwake nekufukunwa kwake nekudzoserwa kwemunhu zvakangonoitika panguva imwe chete iyoyo. Hapana kutombotorwa nguva yakareba sitereka. Izvo kuti zvakangoti discover ndizvozvo munhu akabva atongodzoserwa kumusha kwaakabva. Alright. Inini ndinosinzwa hanzvadzi yangu panowanzoitika panofa munhu pane zvakawanda zvimwe zvinoitika, umwe anofuta, umwe ipo pacho panhamo iyi hapana zvimwe here zvaunogona kuti pane zvaingoitika zvatanga tisinganzwisisi? Ndingati chimwe chiitiko chakaitika, pana savira wake akauya anonzi Chiwayi tiri pakati pekuchera. Chiwayi munhu akatoramba kana kubata piki akati inini ndabva kutaura naReza. Ndikati ndikatosimudza muromo wekuti musiye pamwe akagarwa ndisavira wake. Akataura akati ini handicheri handikasike kucherera savira wangu asi ndagutsikana kuti aita sei afa. Ndiye munhu wandakaona akagona kunge akaita chiratidzo chekuti chakazozadziswa chokwadi chake, achitatsanangura iyayo kuti ko mamhanya sei kuchera guwa, nekuti pakanzi munhu ashata. Shoko richisvika kuno takanzi 2 days before nhamo isati yasvika takanzi chikasikai kuchera churu, kuita kuti munhu achisvika haachagari mumba nguva yakareba. Chokwadi takaita saizvozvo. Asi iye mukomana anonzi Chiwayi ndisavira wake iye Sawira chaiye. Akati vakomana inini makambozviona kupiti guwa rinokasika kuchera? Akati aiwa iwewe wanga usipo pasvika shoko rekuti chaita kuti guwa rikasike kuchera, hauna kuziva, unovhunza. Vanhu vakamuti iwe chichi. Akatoti mumwe munhu aranga arimo akati anobuda mugomba chichi. Tikati musiye ataure. Akataura chokwadi akati inini Reza ndabva kutaura naye, asi zviri zvekuseka. Aiti ndataura naye asi achitamba zvake, hapana pafoni, hapana paakataura naye, hapana kurota. Zvanga zvingori zvekutamba. Sikatoti pamwe agarwa nemweya wasavira wake, musiye aite sei ataure. Akataura akashuwa akaramba. Haana kubata kana piki kana foshoro kusvika tipedze kuchera. Ndosvika zvinoshamisa zvakangoshamisa chete. Ndiye munhu wani akakwanisa kuti akafila ngoti ngonzwa kuti musavira wangu mupenyu. Munhu akakwanisa kutaura. Pakutsanangura kwake haana kuti ndakarota kana kuti akanga anzwa shoko. Aiwa zvinhu zvakangotaura ari ngotaurawo. Ndizvo zvinhu zvakaitika. Zvino iwewe hanzvadzi yangu unonzwa sei uchinzwa kuti muzukuru wako mupenyu? Apa wambochema, waita zvese, wachera, wadii? Chiitiko ichi ininika ndakawa nekubatikana asi ndakazofara zvakadarikira nekuda kuti ndakanzwa kuti muzukuru wangu mupenyu. Semunhu atanga tachema, zvinhu zvinoshamisa sezvinhu zvatisati tambosangana nazvo, asi zvinhu zvakazondifadza kumashure kwacho, mberi kwacho, kuti muzukuru wangu mupenyu. Zvinhu zvakandifadza zvokuti zvinhu zvakandifadza zvokuti kana nhasi ndiri kufara kuti mupenyu, ndikutoshuwa dai ndamuona, asi nguva yekuti muona isati yasvika tichamuona.
handizivi kuti shoko rakasvika here kuno rekuti uya wamakadzosera hama dzake dzakamuwanawo here kana kuti asati awanirwa hama. Shoko harisati rasvika kuti akawanirwa here hama kana kuti haasati, asi uyu munhu uyu nestatus yaanga ave nekushata kwaaita kuti achiti achakwanisa kuti anyatsooneka mushe zvaakutora kunetsa nekuti tichitaura kuti honye kubva paakadai honye dziri kungodya. Saka munoona kuti munhu anga achatarisika here, haachatarisika. Iye Tawanda akugonera kunyatsotsanangura zvakaitika kupondoka kwaakaitwa. Izvozvo mukadzi wake ndiye angagone kutsanangura kuti arikwanisa kutaura here kana rasai. Takangoona ari mapictures ekuti akagarwa naye, nekuti pane kamwe kagurupu karipo kevana vechidiki kuno kumudzi. Ndopatakangoona pagurupu ipapo pafoni yemwanzadzi yangu akagarawo achitaura nevanhu vaitaura naye, asi munhu zvakakwanisa kuzvigarira akagara, asi kugara akarara munhu akagara. Ndakatongoonawo mapictures kwete kuti ndakamuona pamaringo ayo. Hapana mavanga ari kunyanyooneka here kana akagara kuratidza kuti akatemwa kana kuti akaitwa sei? Inini handina chivanga chandakaona, ndiri kutaura zvekunyeba, ndinotaura zvandakaona. Ndakangoona munhu akagara sezvo pari pafoni, sazozivawo kuti zvakamira sei. Tinotenda hanzvadzi, tinongoimba kuti iye Tawanda achabudawo upenyu hugoenderera mberi. Tinokutendai nemukana wamatipa. Tinotenda. Apa ndipo pakaiswa munhu pachapa, ndipo takaisa munhu. Saka nokumubvisa iko takazita takazongodainza vanhu kuti uyai mufukunure munhu uye chokwadi tikauya tikafukunura papi ipapa. Saka tafukunura munhu wacho, motika yedu yanga yakamira apa nokuti tiise bhokisi racho, nokuti anga ari mubhokisi. Kubva tangoburitsa kwakumisa mubhokisi, kubva atakwa wabva aenda kuHarare. Baba, ndingada kuziva kuti saka iri guva iri muchazoradzikwa munhu zvakare, rinozoitwa sei guva iri rakapinda munhu asiri mudunhu muno sezvakaitika? Irori guva rinozoitwa sei? No, guva harishaiswe munhu asiri womudunhu muno, tinotochera parutivi tichiisa munhu womuzinza iroro, nokuti munhu yanga asiri wemuzinza medu muno. Saka takatongowiga riri bve rakaiswa mukati imomo pachivanhu chedu. Inini sekuru dzoka ndaitowa manje pamunoti bve paya kana kuti mve zvinenge muchinyatsopajikisa ipapo kuitira vamwe vari kuona zira rangu. Pane umwe muti atinoshedza kuno kwedu kwamutoko kuti bve. Zvino muti uri apo chinenge chiri chirefu sozvana zvacho. Handiti chimwana chacho ndicho tinotora ichocho tosuzira semunhu yatakaisa imomo kuita kuti painge pano munhu ipo pachisina pasina munhu, kuti gomba taricherera munhu. Kuti apa pachafe pakavigwa munhu, asi munogona kuzochera henyu. Takuchera kurutivi, hazvina problem. Aiwa, tinotenda baba. Zvanga zvisiri nyoreka izvi kuchera nekufukunura futi munhu. Ibasa hombe nanhasi kana zvinge zvatodai sototi aiwa zvatoreruka, nokuti abva mukati memusha wedu, hachisiri munhu wokuti tichaverengera kuti pachine zvimwe zvinhu zvichazoitika, kwete. Hapana zvichaitika nokuti takamuendesa. Munhu wacho wanenge vari ikoko vari kutsvaga munhu wavo, kana wakamuonawo ikoko kwautongotorawo nobhokisi ungawatora wachienda achisina. Pari zvino ndawana mukana wekugara namambo naSabhuku. Regai nditange ndichiti kuno padyo neni pandakagara pano ndakagara namambo, asi handigoni kuti ndivataurire zita rawo. Regai vataure vega kuti tizive kuti takagara namambo ani. Ndinokuchingamidzai mambo. Ndotenda. Muri Zimbabwe ngada kuziva kuti tiri kutaura namambo zita renyu rese rakakwana. Wanyamukoho, Mambo Nyamukoho. Mambo Nyamukoho. Padyo nenapa tingati tiri kutaura naSabhuku. Sabhukani? Sabhuku Maskochi. Alright. Tichida kupinda munyaya yedu. Tine nyaya yatakanzwa yakaitika kunoku. Nyaya iri kutyisa mhuri yeZimbabwe. Kazhinji kacho nyaya dzakadai ukanzwa dzichitaura mambo naSabhuku inoita sekuti ibhaisikopu kana kuti zvinhu zvisingaitike. Asi tasvikawo kuno kuti tinyatsonzwa zvizere, tichinzwa takurukura nevakati wandei vachitiudzawo zvakaitika. Chandikada kuziva ndakanangana nemi mambo ndechekuti zvinhu zvakadai zvinenge zvaitika makuna-kuna kana kuti zvinhu zvisingaitike mazuva ese pachivanhu chedu, ndezvipi maudhapi matano akatoreka kuti nyaya igadzirisike zvakanaka mukati medunhu renyu? Ndinotenda Sokostina. Nyaya yakaitika ichokwadi
kuti inyaya inokatyamadza. Kuti munhu angafungirwe kunzi ndiye afa ndokutorwa nehama dzake kunowigwa kumusha kwavo. Musure kwenguva pfupi kochionekwa kuti munhu uya ari kunzi awigwa handiye ende anoda kudzorerwa kumochari, afukurwe adzorerwe kumochari. Munhu mupenyu ariko, haana kufa. Ichokwadi, hazvinzwike mazuva ese. Hazvisi zvinhu zvinganzi zvakambotaurika kana kumashure. Tichiteedza hedu nyaya dzenyu dzemavhitivhiti hatisatambudzwa nyaya kana uri nyaya yakasiyana. Kuzvigadzirisa hongu, pane nzira dzechiwanhu dziriko dzinoshandiswa kuti zvingagadziriswe sei. Tichiteedza tsika dzedu kuti kana dai zvanga zvadai zvinganzwii. Saka pane zvatakaita. Nyaya yacho ndingati tikutaura senyaya yapfuura. Iyi nyaya yakatoitika kumashure zvokuti pane zvatakaita hongu zviripo zvokuti tigadzirise kuti tidzorere mutumbi wanga usiriwo wataurwa zita risiriwo kune mochari yanga iri kuchitungisa. Ndinotenda. Vamwe vanogona kuita mubvunzo kuti takanangana nepanga pambocherwa pacho, nokuti panga patocherwa guva vanhu vakachema, tingati ipapo pacho panozoitwa sei nzvimbo iyoyo, nekuti patocherwa asi pafukunurwa, rinozoshanda zvakare here guva iroro kana kuti? Kwete. Isiwo hatisi maKristu vanotoita makuva anochengeterwa vanhu. Ndodaira kuti mukatidza chiKristu munoziva kuti Jesu guva rakaiswa ranga risiri rake, raitwa reimwe hama yake, akatozotiwo ngapinde umo. Chivanhu chedu hachidaro. Guva chinhu chinotarisirwa kunzi chinhu chakakosha. Hatingochere gomba chero rekuti hanzi iri pachawigwa munhu. Panotova nevehukama vanosiya vatema panowigwa munhu, zvichireva kuti chiwanhu chinotodikana kuitwa ipapo. Gomba iroro kana ratemwa riri kutoiswa zita remunhu, harizongofushirwa musina munhu mukati. Zvakare kutotenziwa zita rekunzi iri nderanhengi zvinoreva kuti munhu iyeye ndiye agadzirwa guva iroro. Saka maiswa munhu asiri iye, obviously izvozvo zvakakukanganisa. Zvadaro kuzomufukura kuti achidzokera gomba iri richikashama rine zita remunhu, munhu iye mupenyu ariko kuHarare, zvinoda kuti pane chiwanhu chinogadzirisa gomba iroro kuti risazomunanga iye kuti auye azadzise gomba iroro. Saka pane chiwanhu chakaitwa naSabhuku wanga waripo, vakauya vakataura nyaya iyoyi kudare svondo rapera, vachibvunza ine chibvunzurudzowo zvakare kuti tichatedza chiwanhu chakati tichitaudzana tese kuti tsika dzedu dzinoti kudii. Pane zvinoitwa hongu. Kwedu kuno tine nzira mbiri, aidha munoshandisa mupini kana kuti munoshandisa muti unonzi mubvee kuisa mugomba iroro, kupfudza zita ratenzwa gomba racho rekuviga munhu. Alright, ndinotenda. Regai ndichiisa mubvunzo uyu mudariro kusanganisira naSabhuku. Tichiona nguva yatakurarama, vanhu havachakoshesa chivanhu kana kukoshesa upenyu hwemunhu. Regai tinangane nenyaya iyi, nekuti tiri kunzwa kuti munyaya iyi muri kuratidza kupondwa, ende vanhu vese vaviri ava, mupenyu neakafa, vese vakasangana nenjodzi yekupondwa. Tiri kuHarare ukumambo naSabhuku, vanhu vari munhu anongopondwa, kuti stitikidhi ratorwa munhu. Saka ipapo toda kuti ndichatanga ndakanangana naSabhuku tichizoya kuna mambo. Vanhu varasa tsika nemagariro, tava kuurayana sevanhu vatema, kunge huku. Taisozvinzwa kuvachena kuti munhu anongotora kana iri pfuti ongouraya zvongopera, asi kuno vanhu tindo zvatakuitawo. Ndezvipi zvingaitwe kuti tidzokere ipapo pakukoshesa upenyu hwemunhu? Shoko renyu riri kunzwika ishoko rakanaka chaizvo, asi kuti pari iye mai kuti tishatise tinoda kuti tizvidzorere hazvichakwanisiki, nokuti imi mwana wedu ndimi mauya neuyanga. Asi dai mama muchinzi maiteteki, mainzwisisa zvinenge zvichitaurwa nemubereki wako, taiti isizi zvimwe nguva zvinogoneka. Zvino hazvichagoneki. Ivo vari kuponda wacho iwawo anenge akatobva mumba, ende akatenga akatowana nevamwe kubva kuzvikoro kusvikira aende kwaanoenda, kusvikira asvike pakuzoponda wamwana, anenge akatoita zvekutodzidza. Ndinotenda. Nyaya tichidzoka kwamuri mambo, Sabhuku vari kuti iwo hazvichadzoreki, nekuti isusu wacho
tinofanira kusanganisira ini tiri mudiki kana ndakagara nemi tisi tiri kurehwa naSabhuku. Imimiwo munoti chine mashoko ewa? Ndinowirirana naSabhuku. Inyaya dzatinotaura zvakare mumatare edu atinogara tichida kubvunzurudza kuti tingasimbise sei mitemo yedu yechiwanhu. Ndiyo inotishandira, ndiyo inotichengetedza seunhu hwedu. Varungu vanoti it's identity. Our identity inoenderana netsika yako yaunenge uinayo. Pane maitiro atinoita tese munyika pano pasi pese kune maitiro anoita vanhu dzetsika dzavo. Hazvichadzoreka nekuti taakutoredzera netsika dzevamwe tichibatanidza netsika dzedu. Isisu mutemo yedu yechiwanhu kana kunzi ivo vanzi Sabhuku kana inini kuti pane mumwe asipo ari pakati pedu anonzi headman kuti inini mambo kuti tikutsuure semwana tinenge tokunyangadza kukurambidza kana kukudzvinyirira kukurambidza kodzero dzamuri kupuwa. Tingati pamwe nevamwe vanobva kunze vanouya vachinyengerera hurumende yedu kuti vave vane kodzero dzakadaro. Takuzvitadza kuti tizvisimbise kana kusunga mitemo yedu yechiwanhu nekuti pane imwe mitemo inenge ichizosunungura zvakare inenge iri pamusoro pemitemo yedu yechiwanhu. Aiwa, tinotenda. Ndinovimba idzidziso yatiri kupiwa nevasharuka vatikagara navo pano. Regai nditi tichisvika pakupendera nyaya yedu inyaya inosiririsa. Nyaya yakaitika iyi tichifambawo tichitaura nemhuri yacho vanga vachiratidza kuti hongu tiri kufara kuti munhu wedu mupenyu, asi takatozowirwa nedambudziko remaexpense atakasangana nawo nekuti pakazovigwa munhu wonzi asiriye pane zvakawanda zvingaita. Saka ndida ngoti ndisiye nguva ino kwamuri mambo, mashoko ekupedzisira amungasiye kumhuri yeZimbabwe panguva ino. Chikuru ndechekutaura nenyaya yekuurayana iyi. Hatichakoshesa upenyu Sogostina. Zvinotyisa kuti mari chaiyo ingatungamire kupfuura hama yako. Ungatoti hama dzako dzese dziparare kuti uwane mari. Zvino unozofarana nemari yacho hama dzako dzaparara. Zvinotyisa mhuri yeZimbabwe. Ndakukumbirisa nyaya yekuuraya hama, yekuuraya shamwari vatorwa chaivo ndo ngozi dzinonzi ngozi idzodzi dzazarisa muno muZimbabwe. Vanhu vakutotsvaga vanhu vari kunze kuya kunopamidza dzimwe ngozi dzemuno. Iko kuromba kwamuri kuita uku unonzwa munhu achiti kwai atora zvinhu zvake kubva kunze kwenyika. Isi wekuno kuZimbabwe tozoziva sei kuzvigadzirisa nevanhu vanenge vatisingazive kana kwatisingazivi kuenda kunze kwenyika, dzimwe nyika dziri kunze. Inyaya ichatitambudza kwenguva refu iyo nyaya iyoyo tikasaiongorora zvakasimba sevatungamiriri veZimbabwe. Tinotenda mambo. Ndichiuya kwamuri Sabhuku, ndeapi mashoko amungada kusiya kumhuri yeZimbabwe panguva ino? Mashoko ndinoda kusiya muno kuZimbabwe muno mashoko ekuti hama dzangu ngatigarei zvakanaka, nangisai zvatazenge tasangana nazvo. Nhau yekupondana iyo taakuita kupondana tichikandirana panenge tinozikanda zvimwe zvinhu. Taakuzotora munhu asiri wedu, iri nzira yekupondana. Kupondana kwacho please tapota ndinokumbira ngatisiyei zvekupondana kana kuti tisiyewo mutambiro tiri kuita mukati mwenyika yedu tiite vanhu. Ndino mashoko angu anokwanisa kutaura. Ndinotenda. Regai ndikutendei mambo naSabhuku. Ndichidzoka kwamuri mhuri yeZimbabwe, ndiyo nyaya tanga tauya kuno kuzoita kuno kwaMutoko. Pano pabuda dzidziso yakawanda yabva kune vasharuka vakati aiwa ngatichiregai kupondana, ngatikoshesei upenyu. Uye zvakare tinoti kumhuri yeuyo akashayika Mwari avanyaradze iye wacho azorore murugare. Tinovimba kuti hama dzake dzichakwanisawo kumuwana agozorora murugare. Kuna Tawanda iye akazoonekwa kunzi aiwa mupenyu, tinongovimba kuti achadzoka kumhuri yake agopfurira neupenyu. Asi mambo vataura vakati hatichakoshese tsika dzedu nechivanhu nekuti tiri kukopera zvisiri zvedu. Vachena vanogona kuita tsika dzavo, imimi hamusi kugona kuteedzera tsika dzenyu. Saka mashoko ari kudzidziswa nekuti kushayiko kwounhu hwekuti unogona kuuraya munhu ngokuuraya huku ndozazotigarisa pano. Vanhu vakasvika pakuviga munhu asiriwo nekuti mumwe munhu akangofunga zvake kuti regai ndiponde nditorere munhu chisiri chake. Saka ndiyo nyaya tanga tinayo mhuri yeZimbabwe yataya kutifambira kuno. Ndina mukoma wangu mukoma Chibanda. Tasvika kuno kwaMutoko kuti tiite nyaya yaTawanda Reza uyo akazowanikwa kuti anga ari mupenyu mushure mekunge hama dzake dzatomuchema dzamuviga vachifunga kuti anga akafa. Tinokutendai nekuona chirongwa ichochi.